ndakunyengwa iwo. Ndakunyengera iwo. Kuzamuita ini. Mama chico chamwe. Wimbai. Mwana mtako mire. Sema ebe. Dodo banaba dodo. Muna nderongo dodo. Izwa zero. Fani majira dodo atichite kandi fani mukachirisa ndo kupinzira so. Ndini ndakudaidza Queen. Nezuro ndakakushaya. Ndiri kuswera zuro ndakakushaya. Nyaya ndakudaidzira Queen. Ndiye mwana wangu ticha. Wanareka. Ndio pendiri kungorwira ipapo. Ndio pendiri kurwira. Uri kuda kuti uite Murora wangu. Hakuna hapana anza. Anza ndiye kutoti hongu kana kuti kwete. Kwete hakuna. Iwewe unaita takasirwa. Ndiye dutese. Motika iri hapa ndichati kuratidza. Ndiye dutese. Asi mama. Ticha uchano ndidere manje. Mwana udzidza kaini. Muna anofamba nemota. Akaenda university. Ndorarama nemari choga ini. Mama, munopa unosii mama. Zviri zvatisha. Mwana akabuda umu mangu umu. Hakuna iyoyo. Uri kutoita Murora wangu Queen. Queen. Wazodeiko. Tiri pano tichigada kuti gada kuchechi techienda. Zvese uniform ndokutengera. Imba inoyaya komota ndiyako. Ticha hapana chaanotaura. Ticha anoteera zvinotaura inini mai vake. Ndiye mwanakomana wandakasirwa. Saka hana chaanotaura. Pendiri pano. Sezvo mati ticha wacho anobvuma. Andi mwana wenyu. Sezvo mati mama. Saka ndizvozvo. Wati? Ndizvozvo mama. Ndaitomuda wenyu ticha wacho. Waita zvako mwanangu waita. Wanyaradza moyo wangu. Wanyaradza moyo wangu. Akomana we. Simukatoni. Simukatoni. Wewe kani. Wewe shangweni. Wewe. It sounds as if ndanonoka. Vosvika nguvai? Hauna kunonoka. Nguva ndangofona idzodzi ndo time dzandabva ndangosvika pana. Saka beta. Unoziva so Wimbai. Wakanyatsa kuenda kundogara pamwoyo pangu ufunge zvako. Sure. Ndiri kutokutaurira. Unoziva ndakafamba munyika ndikaiona. Ndakaona kuti pauri Wimbai ndo pakaperera umhizha hwaMwari. Tichaka, so unoroti wafamba nyika dzese uchiona usikana vese. Ndini number 1, ndini wako chete. Ndo pakagomera maziso angu pauri Wimbai. Unoziva ndakanyatsa kutasa ndikati aiwa iwewe uri ngirozi mukereke mwenje wekudenga. Ishwa inodyiwa nemambava ayo. Asi Wimbai ndoda kuti undiwimbise chinhu 1. Kuti iwewe ndiwe uchazova mudzimai wangu. Ticha, inini handina chandinomboramba. Ende ndinokuvimbisa kuti kana nhasi chai kana uda kuti ndive mai vevana vako. I'm willing kuita because I'm ready pachokwadi chaiku. Thanks zvako Wimbai. Ukadaro unenge wasunungura moyo wangu ufungako. Sure ticha. Inini ndiri ready semataurira ndakuita. Asi chinowimbisa kuti hapana kana zvipingaidzo zvinozodzosera rudo rwedu kumashure.
ndoda kukuvimbisa ticha, angava ani nani, angava hama dzedu kana shamwari chaidzo, handimbofi ndakadziteerera nyangwe dzikatisiyana naticha nhasi. Ndokuvimbisa kuti ndichashinga munhamo nomumatambudziko, rudo rwedu ngaruende kudo. Thanks, baby. Mama maskera sei? Ndaspera mama. Ndaspera. Ndaspera. Ndadzoka ndakumhanya kumba. Usikoisa muriwo pamoto pamoto ndanoda kudzoka saka mubata maoko. Alright. Waita siri kuda mama. Uri kuzviona here? Chata. Unoona mabhuruku ndio mabhuruku andakaramba handidi zvemabhuruku pamuzi pangu asi iwo uripo unoita maerwaradzano ei idhuku rei akapfeka zvakanaka wani tati bwege akapfeka zvakanaka wani nekadrezi iwe handidi munhu unomurudze honye yangu wazwa uri kumurudze honye yangu ndakakuronzera kuti pange mwana wako mukhuba yaanoita pamuzi pangu handidi asi uri kumurekera dai ndisamukanda munjira munomu ndaizozvisiya ngezvane kugqoka mabhuruku handizere kubhuye kuti handidi mabhuruku asi mazuvaano kune girl child chati bhege kune girl child mazuvaano ndokuti aone futi weklasi yake honye yangu yakwira wati chini kune class child kune ndabzana kune girl child uye unoona futi klasi yake klasi yake iwo hwakadeni ni wakaone klasi iri ngeri klasi yawakaona ndipe kasira izvozvo zvanga zviri zvenguva yacho achati bhege iyo izvi vakufambidzana nenguva yawo iyo nguva yawo uneshuwa nazvo zvaunoreketa izvi uye tatakaenderana petakangoonanawo alright shuwa wakaona klasi asi unoona manje izvozvo zvega ndio zvaite kuti mvumba yangu ikase kudzaka iwo tobata maoko tikase kupeta abavimbai ndafunga kuti pamwe nyaya yapera mushongendera yamberi yapere kwauri haiwa ini ndeona umbuka wakadai uyani wazwa hapana chinopera apa payani ndada kuti ndimurudze munyangara paya ndochoona kuti hai ndingazoreruska maningi kuvantu munjira ndati tinoipedza taguma pari panapa pandakabeke hoko zvaite mwana zvisi kundidakadza wazwa magqokera aya ndinoramba ndeireketa zuva ngezuva mwana unogqoka mabhuruku kuite muchiti here pamuzi pangu kunzi wandanzwa murume wangu ndataura wandikati mwana ndichamutsiura kuti aite sei asiyane nazvo izvi handi zvekuti tiitira nehasha nazvo mwana unotaurirwa achiita sei achinzwisisa inga ndachiti ndadzauya ngeno chaitaura naye apapo hapo pega ndo panoite kuti uchemberere panapa ngokuti unokasire kuti aiwa yachaya dhoyo ayo ndazvizwa mai wimbai unoziva dai vantu vamweni vaiziye kuti ndo mahlonipire unondiita pamuzi panapa vaigara zvakanaka endi ndo zvakonzerawa kuti newe tochembera uri panapa unofunga kuti iwe unoti hai vaimbo asi andiri kuona manje izvi zvino pano uno nanyamashi wimbai hapana nguricho zvaya ndapambana naye paya nanyamashi hapana dai ainga ari murumbwana taiti ijaha ramboende koteya mariya nemukuni muntu wedzimai nazvino panapa hapana muntu
Maimba unozivawo zviro zvimweni ndinombopota ndeikurekerera asi ndinopota zvendefunga kairi. Hapana mwana wako pana? Anditi nhasi kune masports here. Amboti tichaenda kupractice kubhora kuti ndo kwaenda ine. Saka unoronza kuti hai imba inochaya bhola here. Mwimba yachayi bhola. Uronza kuti hai watopindiridza kuende kumajaha kakweyo. Ari kutamba bhora. Ari kuya manje. Ndomukuba nyo madzimai kundodifendera vana venyu zveshe. Ndiononga uri pamberi kuite pingini imbwa yamucheki. Baba Vimba handisi kumunhingirikira kumufevhera bandu ungotiwo ndozvaataura. Mukuba wako ndinokuziya. Baba atosvikawo. Maswera sei baba? Maswera sei mama? Ndaswera mwanangu, waswera sei? Swera. Wadzoka? Ndazombononoka neshamwari dzangu murodhi ndandiwaperekedza patabva kubhora sandazodai ndanamuperekedza Susan. Wambona chivharo ichi. Musadaro mwana Baba Vimba. Inga uri kutaurawo ndiri kubhora naperekedza shamwari. Uri kuzviona zvauri kuita iwo. Uri kupetuka zvendimo ndimwe mwendabhuya muya kuti iwe unofevhere mwana wako. Iwe Umbai. Baba. Ndakati chinyi ngenyaya yemabhuruku. Baba anti ngori hembe ri baba. Hembe? Iwo hawakakura ndio. Ticha, anditi unomuziya here uyu. Ticha mwanangu. Mama. Anditi unomuziya here uyu. Mama, ndingatadze kumuziva here, anogara ndimuona here achiuya panapa. Ini kuona kwangu mwana uyu basa ranondibatsira pano rakakura. Neunhu hwake ndakabvira kukufarira kubva ari form 2. Unhu hwake hwakanaka, kupfeka kwake, mupfekero wake. Tumwe tusikana twako mazuva ano Ticha mwanangu. Kuratidza baba mwiri wake munhu. Saka uyu mwana uyu pese pandinomuona ndaingomuona aine zambia rake. Kana mabasa agona zvese anozvigona. Kana mabasa chaiko kana zvimunda zvetinazvo mutaundi muno. Unoona achisakura ndizvo rinopisa achidini. Saka inini hangu unhu hwemwana uyu ndakaufarira mwana. Mama, pane zvese zvamunokutaura apa handifungi kuti panga paine chakaipa ichi. Mataura zvakanaka mukati kuine anoshanda achikubatsirai basa. Handifungi kuti panga paine chakaipa pane zvese zvamataura. Ndazvinzwa zvamataura. Zvakanaka mwanangu masoko. Madzungu aperi kumenywa. Hakuna zvako mwanangu. Kandimbona zvamuriwo mukati. Baba anti dzingori hembe ri shamwari dzangu dzese ndo zvauri kupfeka wani. Mutemo wangu wepachati bwege panapa unoti chini handisi kuti handine mabhuruku here. Unange iwe usada kumudze honye yangu wazwa. Aya uchamapisha aya ndakaningira base muri baba umabeke pachoto. Baba ndakashama here. Ingo handizvidi pamuzi pangu handine mabhuruku mani. Iwe unoronzera wamene mwana wako dai unozwe muhlobo nyomu. Ndati ndichamutaura baba mwana ndichachitaura naye mwana wangu. Kwani nyama dzangu dzakavharika wani mwese ndozvaunopfeka inini every time nongonzi pfeka madzi. Chinyara. Nomteme jau. Uyu. Aiwa baba mwana. Chachitaura naye mwana wangu. Iwe. Mwinda ngezwa mwikorongonya wonini yangu mani. Munondikorongonya pamuzi panapa. Ora, munoda kundive panere. Musare mwegane muzumwa. Wako yoni mwana wako. Baba Vimba, mwana wanzwa. Handiti mimi ndichagara naye. Uronzizwa here hasha dzanobhuya mani kuti hai hapana pari pabanze. Chinyi ichi? Ichi. Ndichachitaura naye Baba Vimba. Dzosai hasha pasi. Ndakaisa hapana ndazviona. Unomuzwa? Vimbai. Kupikisana nini kudai? Kuedza kutsanangurira baba kuti ndakavhara wani. Vamwe vasikana vanongofamba ndoenda kumasports ndakapfeka zidress here mama. Ndoenda kumasports ndakapfeka zidress. Iwe unochaya bhola here iwo? Ndinotamba bhola wani baba handitambi bhora here inini. Iwe. Ndotamba bhora wani ndotamba bhora nedress here. Vimbai. Vimbai. Chinyarara. Iwe. Wakambonze zvemaikolosi right ndiani? Hurumende iri kutonga mazuwano ndoizvo iri kungoita. Girl child iriko. Mwisi wanopfeka. Ngavaende kogara kugirl child kwakona mama. Ground chaya haubvumiri kupinda muground nedress hatibvumidzwi. Saka uchagare kona kunodiwa mabhuruku ako.
kuna hiyo. Iwe. Uita tebo hiyo. Iwe kuna iwe. Kochiko hiyo. Mama unakuza kuita tebo. Uita tebo hiyo. Mama unakuza. You right here. Kuita tebo na hiyo. Teacher kuita tebo. Mama unakuza. Kukuza niona mira kunyengwa hiyo wazito. Una mira kunyengwa hiyo. Ngabo kunyengwa hiyo. Saka chicha urikuita baba. Hii ndio rafu hii. Mama wanaunguza kuita tebo. Saka ndio tumeka mshikangana na mama wako bana. Right here. Hii ndio rafu mani. Kutoutaura ndio hadi ba ukumisire right there. But mama, why would you wrong information mama ini? Zvakambero. Kufamba chikuta muno kusafamba. Chiko mama chamuno chamchini. Yezo kuita seko chamuno yezo. Ko zvakachate. Saka mama ini muroti ndidana na kwini ni. Kwini wakachate kuna iwe. Wakachate. Ati mama brenda zaki right there. Kuta wana haiti chaiko faili sanzi zilimo. Wakachate kwini. Yeso. Saka tumeka mchitera anachanda. Nini unoshanda? Kana mumunda kudai chaiko kudai. Kusakura. Saka muroti haiti mkazi kwani pamba bana. Wako. Andite ndio chatora. Itapke. Limbai mwanangu. Mama. Ndoda kuti nditaurire chokwadi. Anditi kuti babako ane hasha. Eno unotoziva kuti vanorova. Anditi baba vanozonyanya mama, zvimwe zvacho zvavanoita vanorarama upenyu hwekare kare. Hanyanyiba mwanangu, chiona kuti inini mai ndindoorerwa mhosva dzako inonzi inini ndindoziva zvaunoita iniwewo. Ndoda kuti nditaurire chokwadi Limbai. Anditi paipai wanga uchivepi? Mama, ini ndoda kutaurirai chokwadi. Ini ndine mukomana wangu wandiri kufambidzana naye anonzi Ticha. Taane nguva mama tichifambidzana ende ndinomuda hangu. Handinyatsi kumuzivisisa inini ndichawachihira uyu. Uri kuvacho? First born yavo chai. Ndiye first born yavo. Saka mane nguva yakadii mwanangu? Kuti wane nguva refu yakadii nguva yacho iyo? Taane gore mama tichionana. Kwakunyatsogutsikana? Ticha anondida mama. Hana tumwe tusikana tunzana dzinomofamba munharaunda umu? Ticha haana, akatoenda kuuniversity tichingotaura tese achidzoka achindiona. Ane zvimwe zvaakatondivimbisa kuti anoda kutotaura neni mama. Nokuti mwanangu ndinokuda. Babako nowaziva kuti akakudzidzisa sei. Imari zhinji yakabuda. Ukaenda kugraduation kwetsoko ukadzidza zvisingaiti. Wobva wandiitira zvisingandifadzi zvisingafadzi baba wako. Wangu mukwasha ndinobuda mwanangu. Asi make sure kuti wakagutsikana here ende mukomana uri straight here. Mama, Ticha ini ndinotokuvimbisa kuti haafa akatinyadza. Ticha anondida mama. Uri kumutora bedzipini. Nemushani mujakarikira panoita mabasa ekese tichita munomu. Kwatoti hanzi ndozoona Murora asiri pini. Dzora pfungwa. Ticha. Wakabuda umu. Dzora pfungwa Ticha. Urikuzwa. Zvitirani pamushakana. Kuda kunitongera mushangu unomu. Wanyakasiyiwa nemurume wangu. Ndotsvaka Murora wandinode kwakuti haudi. Kechi. Ndozvoonezo zveshe. Unoziva chipi? Nacho wanifadza. Ndaifungidzira kuti pamwe ucharamba kusvika kumba kwedu naye. Ndambouyawo sha. Waitako? Pamba penyu pakanaka Ticha. Excellent. Unoziva chipi? Izvi ndazviitira kuti unyatsoziva kuti ndinokuda. Hapana mumwe munhu wandinoziva baba naye.
unyatso kugara unyatsozva kuti aiwa ndiwe uri pamwoyo pangu ndakakuvimbisa bebe ndikati no pauri ndo pakaperera mesha wamwana. Hey, thanks teacher. Ameno ndotsanangura sei kuti wandichitsawo pamba penyu ndazouya ndiri kuona everything is perfect and zvauri kutaura I think izvozvizvi ndakunatsauzvibhiliva manje ndakunatsauzvinzwisisa kuti unondida even zvandiri kuona hapana kana chandombokwanisa kukomenda uri munhu wekuti zvandongokuona uri mapfekera ako zvakangofanana nekumba kwenyu hapana chinomboshooreka. Ko mama wari kupi handina kumbowaona nguva yatapinda kudai varipi? Thanks baby. Aiwa ndinotenda. So muchembere ambobuda zvake pane kwamboenda but ndaishuwa kuti dai mama wangu varipo ndokunge vaipara vachiona tsvarakadenga yakadai. Handichazoonana hedu hanti vachatimedei pandinouya kana varipo. Yeah, sure. But unoziva chii baby? Dauti tarisa apa pane something unofarira dress kana kutengera dress. Wakazvibata musoro ndakataura weya. Koisa riri ku. Alright. Tarisa napi. It's a teacher. Please up. Come on baby. Nice. Pangu kure pamukupe kure apa muriwo wangu washatirwa man. Yona mvura yakona dai kwaya kuri kuti hai zvikonyepi zvinorya muri wangu washatirwa man. Enda yakuti vana vasikana ava mushando ngokutsvaka majaha chavanoda kurya diridzai akadi ndoti ndoende kumushando ndouya ndodiridza zvemuriwo. Ona nyari mai yakona ndakamubhira ngatibare eiramba dziso rimwe iroro. Mama. Ati munobvunza inini? Kubvunzawo kutiko, muda kuti titiko, muda kuti tidini? Muda kuti tiite sei? Ha? Yati muda kuti muita sei? Ndokunemba nemo.
mama. Hey! Nai mama. Mama ni ndiri kutaura nemeri. Teacher. Kana ukuda kupesana nemi from now. Mana ngaze bana. Buda. Hey! Iwe. Mama, yumba hapana kwa kwenda. Iwe. Buda. Amakati mama ndi mama na yeye. Chiko na yeye. Asi mama chiko cha mno isemi. Iwe. Basi mama. Gabu daende mama. Gabu buda. Nai mama. Buda. Wimba itoka kana naye wimba. Mama chiko na yeye mama. Mama chiko cha mno isemi. Mama chiko cha mno. Wimba. Mama chiko mama cha mno isemi. Chico, Bibi, Chico mwanangu, Chico Bibi, Garaka mwanangu, nani? Nani leo mashura? Baijini. Mwanangu, asiko taura. Ute shiro tinganai. Wachaiwa ndiani? Chihera? Mashure? Atu waite se mwanangu. Bainge ndai. Ndai. Mimbai. Wai wakuchaira bari. Ashinesi. Sinyara, kiwe. Kutira ure mwanangu. Kuendera koko. Sinyara mwanangu, sinyara. Kuendera koko. Sinyara mwanangu, weka. Sinyara ya tete. Sinyara ya tete. Sinyara. Iwe, amayo. Katende koko. Hambai. Toshi kote. Jairani. Ndote jairi. Hambai tinopedzera mbi. Ndote tora mpini. Hambai. Dodo panapa, dodo. Muna ndheromo, dodo oi. Nokaita napamwana. Nokai. Asikumbozvinzwa, nokai. Mune muntu eromo, dodo. Daidzisai, inini kupara kunorwadza. Iwe man ndikudaidzisa. Daidzisai pamwana. Iwe ndikudaidzisa unotsaka. Daidzisai. Tinokai dhoka ni muri ku. Noko emene. Baby, fly joy ni mani. Dodo muswere. Nokai. Akakuna ngama kambanze. Ai, wangano kari zia
Vyambira. Itai kuti so. Zvitonyesa kumira zvakanaka. Aiwa. Ndopira baba. Ndokutira. Manje ndinobva. Ya. Ndinobvunza ni. Ndinonzi chi Uraya apa. Kani. Maita munga babo. Taurai mwana, taurai. Taurai yacho. Ya. Taurai mwana. Ya taurai. Rega zvamaita. Munozizera kuti kubara kunorwadza mundani. Kunorwadzani. Bvunza. Mai. Mai bwana. Mwanangu kakuita sei? Ema ndimunozera. Takapetukira usazizera. Hengo. Ngendai mwana. Usakuite mwana wangu bora. Baba mwana ichaita nini? Mwana wake nini? Aiwa. Mwana wenyu angachide pana. Mai mwana Angachide pana. Imwe muri kudai baba. Aiwa. Musaya pakatembere bote. Dati manje. Ema hapa. Aiwa. Kama kibuda mwana. Mwana kudini. Mwana. Kudina. Una mama. Asina bokutaurira wewe. Yatusapinde nyaya dzevana iwe. Uzwiba. Andi ndiwati hamba here. Andi hamba here. Kutaura katirekere. Andi ndiwati hamba here. Ndakuara manje. Inini bhuti yangu yasare uona kati yangu. Inini hecha ndina ne bhuta ndina. Ndotora. Saka iwe ndotora uyo. Ufokora mana. Uzibona ina mundu akona nchipemo. Mawari. Hafokora. Ungazi kutorira. Hapa. Ndo mtuma ndanditaiwa. Hafokora. Ndazva kwako. Ndazva kwako izvi. Ndotora. Toda kutogada kunishandisa baba vangu panoti inini. Uda kunishandisa bana. Zvipuzu. Kwata foko. Uyamba kunishandisa bana baba. Unishandisa neshi. Chika kunishandisa bana. Unishandisa bana baba chi. Foko. Foko. Unishandisa bana sinakata rasa habako. Ndipachina mweya china. Ticha. Mwana wangu andakadara inini. Harori mukadzi wandisingadi. Tichaje uri muzvomwa ndakasingane murume wangu. Tichaje rona mukadzi wandinoda. Wakabuda mudumbu mangu. Ndakabudisa inini. Apa pangu ndiyakabuda ipapo. Izvozvo. Unozvakadaro. Andiitirwi izvozvo. Kana muchida kuti mangwana uyai. Munotoona ndakakwana. Hapana chemunondiita. Ndonzi chihehei. Titi zvokutamba. Mutafe. Yes, mutafe. hapana mazwana. Muripo. Ibegire mari ere. Ai mari mutafe kwataita mari zvese. Pana focus. Imi zvenu. Patika mutapika. Pane kanyaka kari kutenda kakandurwa zvanzi makarohwa mutape nazviera. Icho kwade zvanzi mutape vakarohwa vakomana zvanzi kutiza useya magwada. Ipapo nehembe zvanzi kasarira ipapo. Icho kwaderi mutape. Ana focus. Matanga komana ezvimaraundi. Kwese kwamunohamba ngezve munohamba mwenyepera naye. Musati magute mutoriro ka. Mwotange zvemunoreketa izvi. Wakazvizwa kuti ndakachaiwa ndichihera kurini. Zvazara mose matigere munomu. Mose zvazara mose umu. Uti na Mwari. Zvanzi makarobwa makatiza zvose nemukadzi wenyu. Zvanzi makatiza makarohwa imi nachihera. Chema ndikubhire gwinyiso. Inini handizokuchaiwa ndichihera ini. Inini? Zvanzi makarohwa izwa ndikuronzere wandiona inini. Ndakamudisciplina chihera uya. Zvokuti zvese zvawabhirwa zvo ndiye unotohamba ibhuya izvozvo chihera. Ndakamukombidzire njira yaJohn inini chihera. Ndakamudispline. Kusiya ati tasa. Haiwa zvaunobhuya izvo. Aiwa kana. Zvanzi makatiza makarohwa makatiza. Kutiza tamba zvanzi kusiya magwada.
Iwe, focus. Wayepo ere? Izvo ndimuka varume pamateleti vaivaya ndimuka varume vacho hapaiza munobatsira baba hai makarohwa ndiri murume wepamatoireti ni pamateleti makarohwa baba hamuna kana zvamunoziva mukarohwa ivi saka newe uri patoireti. Asi iye imbai mwanangu umbonasi kumbondironzera kuti zvemene mene zuva rawakachaiwa ndichihera wakambochairirwei? Baba, handida hangu kukunyeperai. Ndandiri kumba kwawo. Wakatisvikira tiri 2 naticha pamba pawo. Ini naticha taane nguva tichidanana. Saka vakabva wandirowa zvikanzi handidi Murora akaita sewe, handitombodi kana kuzvinzwa, bva vandidzinga sembwa pamba pawo. Kubara zvokunoita iwewe kudanana natichaona handidi mutondoera ngesoro. Hauna muromo here iwewe ka? Ndirudaira zvakanaka baba. Iwewe wane nguva weidanana natichaona? Baba. Alright. Kubhuye kuti peni pendakakuona tiende kurufuna meko yenalo ndekwawaenda iwewe? Ndokwawaenda? Bhuye gwinyiso mwanangu, bhuye gwinyiso. Bhuye gwinyiso, ndekwawaenda iyi? Baba. Alright. Inochizwa mai inini nameke vani ndakavamaka. Saka inini hangu handidi zviro zveutsvake chendoda kukuronzera imbai, uri kuzwa? Ndini baba ako inini, esi kuti kuna baba amweni tonofanira kuziva ngo chekuti baba atengeswi, baba atengwi. Uri kuzvizwa? Inini ndini ndinoblesse mwana kukupa makomborero kudai. Ndikati no, ndatokukesa, you are cursed. Saka iwewe hako kuti uite safe handidi kukuzwa futi kuti unodanana natichaona. Baba, zvamataura ini ndazvinzwa, asi baba ticha inini baba ticha ndinomuda baba. Iwe iringi kai iringi ha? Iringi nyika iringi. Saka wakatoteerwa iwo, wakatochadha ha? Aiwa, regai nditsana. Ndati wakachadha here, ngokuti iringi inodhokeswe muntu wachadha iyi. Wakachadha kuri nani? Natichaona iringi regai nditsanangure baba. Kuti chinyi? Reketa. Musi wandakasvikirwa nachiyera wandiri kutaura ndio musi wataka engagement ring engagana. Waengagana nani ndisikazvizini? Namaeko maeko anozviziva, maeko anozviziva izvi. Saka waengeja zvinyi uno fokoro man, fokoro. Ticha ndomuda inini. Iringi haifi yakabva mumaoko angu iyi, handikwanisi kuibvisa mumaoko angu. Aina ameno kuti zvichaitwa sei, asi nina ticha handimbomusiyi. Saka uri kuona manje pane nyaya yangu wemba yaasi kubatika. Saka foni yake haisi kuita. Apa ndane mazuva manje, apa zvakundidya mwoyo manje. Uri kuona mafano apa makapedzisira kumwaona rini kublazi? Patonoti mazuva pane zvakamboitika. Mene pamba pawo manje unokaziya here? Aiwa, inini uya ndibhesti wangu zvinoziwa. Uya ndogara ndichingo socialize naye, but ndandenawo zvangu nezvimadhays pichana, but ndogara ndichitaura naye zvangu. Angadaro ariko here? Kuveko obvious. Vimba yashaiko. Kana chitonzi apoka, ungadai ndichitozviziva. Chinzwa ka chienda unondidainzirewo. Asi kana uchinge wasvikapo usati ndinda kutuma. Ndiro Ronda Remoyo, mabata moyo wangu. Ndiro Ronda Remoyo, zvinodzimba
ronda remoyo zvarwadza moyo wangu. Zvinondirwadza moyo wangu kuti kosei zvichidai, zvinondidzimba moyo wangu sei zvichidai. Woti. Yes kanivimba. Yes kanidei. Uri kweli? Uriko. Mazana usikana kubatika sha. Ndoswera pamba pamakusteni masikati banero nditi kuri panapa. Ike zvino ujambo ushandidi mazana utakachokwa. But ndosikachauyi kunditsvaka. Anyway wazouyawo nhasi. Inzwa zviro. Pane madhira ndoda kuti tiite kandiuye. Pane kashirika ndoda kupinzira so. Saka pane munhu ari kukuda ari pakonapo ipapo padhuze apo. Anoda kuona. Munhu? Inini? Wepi? Ini nondiziva nokuti kana handizi munhu wemadhiri akadhakwa-dhakwa. Hey, plus. Baby. Tauya naye. Kuiwe ndiani wandinzira uzi? Kuka. Ayo shandu zvonzira ndozvataura. Mira ndidambosvika pomai manje plus ndikuya. Koma kuenda kupi nayi? Alright mafana bo, thank you. Iripo ndiri kuya manje ndinoda kuwanika muri papo mesi. Dziri rakashata iwo. Nai Wimbai. Chii baby? Ticha nyaya yedu iri kutonditemesa musoro. Ndobvataza kudaira foni yangu. Ticha I think ngatisiye zvinezvi. Uruziva zvakandita mai wako ndakapera ukuwara kwese mwiri wangu uri kurwadza. Ticha ngatisiye nyaya yedu tiri. Kana kuya padhuze newe ndiri kutotya. Sorry alright zvakaitika zvako Wimbai. Ndi mama here Wimbai ndini here ndakakutuka. Auziwe but uda kuti tizviite sei? But kana wangu ndidaro so why Wimbai? Unokuda undiite sei? Ina hangu andichada ngatimbomira. Aiwa chichinzwa Wimbai nyenda kudenzera panapa. Ndekuti nende kukumbere sorry pane zvakaitwa namuchemberi wangu. Iwe nini tikufurira mberi nerudo rwedu. Ticha ungakumbira kururegerero but zvinhu zvinoramba zvichidzokororwa izvi. Zvinhu zvakaitwa namama au avandidi tadi kungozvitambira sezvazviri ndakatozvitambira ndatsiona ndisi kudaira makoza ako kana kuda kuonana newe handisi kuda. Saka Wimbai ungandidaro zveshuwa inini ndini mama here inini Wimbai. But takawirirana wani Wimbai kuti chese chinotiwira murudo iwe neni tichamira. Saka wakundidii naye Wimbai? Tichoda kuti ndiite sei? Ndoramba ndichingorohwa here. Ari kukuda ndina wasamai wangu. Please Wimbai. Baby. Ticha ainangu siya zvokundikumbira regero please. Handikwanisi ticha. Baby. Ronda remoyo mabata moyo wangu, ndiro ronda remoyo zvinodzimba moyo wangu, ndiro ronda remoyo zvarwadza moyo wangu. Zvinondirwadza moyo wangu kuti kosei zvichidai, zvinondidzimba moyo wangu sei zvichidai. Ini